kulendi yamakatera daiso ndiyo Kulian TV yacho patinokupai nawu ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Nhasi ndadzoka ndiri muchiki ndiri kupupuma kuita kunge chisupa. Pane nyaya dzakawanda dziri kuitika, saka ndongogara ndangokupai zvima-warning kuti mugare makaziva kuti pamuchafamba pane zvichazoitika ikoko munenge makuziva kuti but pane mukomana akambouya akagara ationesa akatupa kuti ayo ma-red flags zvinhu zvatotanga. A lot is going on right now in Zimbabwe, as you all know, kuti vanhu vafesana nekutarisana nekuenda kuconference iri kuitirwa kwa Mutare. Conference something like that pane yakamboitika last year, yakanoitirwa kuBulawayo pachirova pachinzi zvoni munhu after that munhu mutapa day pachitaura saka vachabva vanosangana kuBulawayo kuconference, and zvakaitika. VP Chiwenga was not there, but this time around zviri kuzikanwa kuti VP is going to attend this meeting in Mutare and his team, but paiswa magokora akawanda already in advance, because last time tikatarisa maconference aya anowanzoatendwa nevanhu up to 7,000, but this time around tiri kunzwa kuti vanhu vari kuzonoatenda chinhu ichi vakalimitwa kusvika pa 4,000, ende muri kuziva kuti izve so pari kungoti pakangoonekwa kuti iwewe unenge usiri kusimbisana kana kuti usiri kuimba nziyo yekuti 2030 unenge watopinda panguva yakaoma. Zviro ndizviro takaona mai opa muchinguru vachitodairira nyaya dze2030 kuti mungarambidzana here zvinenge zvadiwa nevanhu, ende munhu wese kana tiri kunyara baba, tiri kuita kushamisika kuti ndianani, because vanhu chakuitika vakutya kudzingwa mabasa. Ndo situation payasvika, unogona kungova zvauri kana kungoita yese unongofunga kuti pamwe inini ndingadai so kana kuti ndikaignore all these things zvinogona kundishandira, but pari kupisa. Takaona energy mutodiwo futi yabuda kuda kunoti nama sona na George Gwamatanga batonzo wap passport unobva watobviswa pa any influential position yaunenge uri. Saka this is the strategy iri kushanda. Ndosaka maona ndagara ndanyora panapa ndikataura kuti zvoni Mnangagwa blocks Chiwenga allies from attending conference. This is the situation. Pachapisa pachavhundutsa vanhu. Regedzai tingogara ndangopinda munyaya kuti muinzwisise zvizere. I know kuti vanhu patience hatina, but zvakakosha, it's very important tikanyatsoinzwisana tikaonesana in detail, tobva tazoonesana futi rimwe diri nyowani. A new opportunity inogona kungovhurika for maZimbabweans ese vari kuda kuzoenda kuBotswana. Apa takutaura kune vane tumariwo mbijana vanokwanisa kuzonoita dhiri racho vakanobudirira, but regedzai timbosangana nenyaya iyi iri kunzi zvoni the upcoming 22 ZANU-PF annual National People's Conference in Mutare is shaping up to be a tightly controlled affair, with President Emmerson Mnangagwa's administration reportedly sidelighting allies of Vice President Constantino Chiwenga. The gathering scheduled for October 13 to 18 at the Mutare Polytechnic Pavilion grounds will reportedly have a sharply reduced number of delegates and a heavy focus on the economy. Through critics say the downsizing is a political maneuver rather than a genuine attempt at efficient. In previous years, the conference drew over 7,000 attendees, but this year it has been cut to roughly 4,000 participants, including foreign delegates and essential service providers. Observers argue that the move is less about streamlining and more about consolidating Mnangagwa's control and limit dissenting voices within the party. ZANU-PF Director of Information and Publicity Farai Marapira justified the smaller gathering. The party is focused on ensuring the conference is a convergence of delegates alone. He said this ensures that we will not have people milling about during closed plenary sessions. This also ensures that the attendees are only composed of the true elected representatives of the people. Critics, however, contend that the true elected representatives phrasing is being used selectively to exclude Chiwenga allies and other internal critics. It's clear message that only loyalists to Mnangagwa will have a seat at the table, said one political analyst. The so-called streamlining is really about consolidating power and letting alternative voices within the party. Marapira added that the structure will improve communication between the leadership and grassroots. The message of the grassroots is therefore cascaded appropriately, and the leadership's responses likewise cascade down and communicated properly, said
Opposition figures and party insiders argue that such rhetoric is merely performative, designed to project the illusion of inclusion while concentrating decision-making among Mnangagwa's inner cycle. The accreditation process for delegates began earlier this week at the party's Harare headquarters, reportedly under intense security to ensure only loyal supporters are approved. Held under the theme Attainment of Vision 2030 through Economic Empowerment and Value Addition, the conference is officially positioned as a platform to consolidate ZANU-PF 2023 electoral mandate and assesses the secondary public development agenda. Critics, however, insist that the gathering is increasingly about internal power plays rather than genuine police debate. Ndo mamirira yakaita nyaya yemhuri yeZimbabwe sekungozinzwa kwamuku kuita kuti last time vanga vari 7,000, this time kuri kuenda vanhu 4,000 ende kuti vari kushanda neslim budget. You know, I was shocked and I told you guys kuti zvaitaurwa nemukomana wayafara marapiri majokes mafanisa ekuda amenoti ndiwayeudza oraita nenzeve dzekunzwadzi vanotaura izvozvo. I don't know kuti ndiani honestly, because people are sick and tired of this 2030 thing. People are sick and tired of this Mnangagwa's regime. You know, people are tired. Chakudiwa kuti vanhu vadoti zvinhu zvimbochinjawo. Like muri kuona izvo, so vakangwarisa varume vacho vakutanga kuchinja zvakawanda. License iri kuvhura power, license iri kudidi, anzi build economy that way, vachitoenda. Ndo the way yava kutochinja zvinhu zvese. Saka pa bhora racho pariri karingori pakepele. Saka pakudiwa vanoita juve vobva kuti skip, ndo skiri riri kudiwa. Because apa ikangoti kepele close zvavharana. To be very honest, intonzwa wamwe ari kuzoti mheno zvimwe zvinozoningina kumberi futi zvinozodidi. Like people are tired kuudzwa nyaya dzekunzi kune coup ikurongwa. Because honestly chandoziva hakuna coup inoannounzwa kuti toda kuzoita coup, muchatoona takuita coup. It's not possible. It doesn't make sense at all kuti inotoannounzwa kuti yakuda kutotanga. Zvinhu zvokuti vanhu after tatoongorronzi ndo zvinoda kuitika, but ukatona pakatonyararwa pane something chikurongwa, ukaona pari kutaurwa hapana zvikurongwa, kana kuti vanhu vari kufungidzira ndo vatanga ro account yekuti kuya kutorongwa yakuda kutoitwa. Because it's not something chekuti chingaparidzwa. Munotozonzwa kwakati kwavharwa kwakati kwaita sei. But now nyaya ingoripo idiki muri yeZimbabwe atidonya kutendera zvitauro zvakawanda. Nyaya iripo ndekuti fight yavo bhora racho ndo vari kudzosera kuna keeper vadomboirwa pachavo. Because pane nyaya iyi kana uri munhu weopposition zvingori pachena kuti madoors akavharika kudhara, hakuna, you can't go there and participate, you can't do anything. Even you can try kuita say no matter what, chero kadii pasocial media, chero zvikazoita sei, chero kadii hapana any contribution ine musoro yonokwanisa kuisa pachinhu ichi. Pachatova izvi mamiriro achatoita ndo kudhakwa kwezvinhu zvese. Saka vari papo manje vari kubva vatotanga kunobvisa vamwe vari kuona kuti vanhu vanogona kuzotikosta kumberi uko, vobva vanyosisa nhamba yavo ivanoziva kuti iyi cream yedu yatakagadzira iyi, the likes of Daniel Garo nana ndo vanenge vakazadza macheya, ndo vakakazi pachirohwa madecisions azo, ndo team racho rinenge rakagara richiita zvese ipapo. Ende ndakatonzwa, you know, zvinhu zviri funny, ndakanzoranza anatagurei nananigiriranzi vari kugadzira mabhazi wekuti vatotanga kunosponsor kuti vanonanga kuenda iko kwaMutare. Saka kureva kuti chinhu chinogona kuti Roma Mutare chakazarwa chakaunganirwa nevanhu vabva kumwe kukure kwese uko. Mamutare macho mune vanhu kana vashoma vanenge vangoya kuti varoda kungogarira chinhu ichocho. Even though tichiziva kuti Mnangagwa akagara apromisa akati ayo toda kunopedzerana nani naEmerson kwaMutare ikoko, ndo zvakataurwa naMnangagwa vaibvunza ayo don't worry this time toda kuenda kunomugarira ikoko, tinobva tangoita sei, tobva tangopedza naye ka1 pakunetsa. Because people like ana Mnangagwa vacho vanenge vachitodiwa kuti vange varipo paground neushingi hwese huya vobva vagara vatopedza nemunhu paground, honestly speaking, because chinhu chiri kuitika chemupati mavo power racho rese ndo vanenge vanaro within the party, mupati imomo. Because isusu vanhu chedu chatinongoita kungokomenda tiri kunze, but chekunyatsoita chine musoro chekuti tinganyatsobudikira ndifunga kuti pane zvinonyaoshanda. Because even today vanhu vekucentral committee vacho vatopiwa mota, amene kana mazvenzwa vanhu vaenda notambidzwa mota nhasi kuState House kuZimbabwe. This is the situation. Mota zvokuti ndedzechi I don't even know, imimi muchazoziva kuti muda kudziona dziri dzechi mota dzacho, but ndo zvaitika nhasi vanhu vapiwa mota kuCentral Committee. Amene kuti zviri kufamba sei. I always ask this question kuti guys,
these people vane company ipi kudini ZANU-PF ine company rei inotuti apa ndo patinotora mari apa tichipa vanhu vedu mari so tichipa vanhu vedu mota ine painonyatsoshanda here ZANU-PF kana painomukira ichiti ndo patiri kubuda kupa vanhu mari ansa takaishaya right rekeza tibva tangoya padhiri rachitaura iyi nyaya ingatimboisira panape because ndoziva kuti hazvipere mushe but it's something chekuti matogara matonzwa zvinhu zviri kuitika rekeza tisvike pane nyaya imwe iri kuitika panapa. Starting in 2026, individuals will be able to invest between $75,000 and $90,000 to obtain citizenship in Botswana. This initiative presents an attractive opportunity for investors while serving as a strategic move to strengthen Botswana's population growth and attract significant foreign financial inflows. Botswana also does have an investment visa program which allows investors to enter Botswana for business purposes for up to 5 years via their immigration offices, embassies or consulates. This is the opportunity. Kune munhu ane tumasense vane tumari vaya ndoziziva zvakangokosha iwe ungaona investor nyika wanu obva utonzi watora citizenship chidhiri chisvinu chidhiri iwe because dzimwe nyika dzagara dzine economy yekuti iri stable iri sober. I mean regenze kuti dzimwe nyika dzine economy iri sober, saka ukanotambira kunyika ine economy iri sober zvinhu zvako zvinogona kuita sober ende zvinhu zvako zvinogona kuita se kutochinja zvakakufambira. So it's up to you now to take it or leave it. Kana mazvifarira kana mawirira nedhiri racho munogona kungoita zvinhu izvozvo kutanga 2026 vane tumari tovakaisa paside rito dhiri munozoti handizokutipire madhiri mozongoti ko munenge mungoita zvinhu zvenyu mega ayo ndatokuonesai handingotaura nyaya dzinoperera pamhepo ndotaura nyaya dzekuti dzinobatsira nevanhu vari paground. So without wasting much of your time and before I disappear, I would like to let you know guys that kune wese ari muSouth Africa ndoregisterwa company nekuvhurwa FNB business account asina work permit kana start permit zviri easy. Pane company tawa nayo inonzi Education Research ndo yakazvipira ikati takautumwa ende takutouya kunovhura makambani kune vanhu vasina mapermit. Saka garai mabata mukoma own muregisterwe enyu makambani movhurwa maFNB business account. I opportunities zviri pachena zviri easy kungotora namba dzavo, you don't need to go kwavari, no, kungotora namba vokuitira mototaura ipapapa vokuti tipe chakati senda chakati itaudai so process yotopera. Mukazonozviitirawo outside nevamwe vanhu musazoya panapa makutichembera makutibvunza. Endai kuEducation Research kana muchida zvinhu zviri reliable and affordable. I think ndatopedza Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information is brilliant